ndeyechokwadi. Takazogara pasi naDhaniero semusha. Dhaniero izvi takazvita mushure mekunga mhuri yekwaChiutsi anova anga aina Dhaniero panyaya iyi. Ngozi yakazobuda kumusha kwavo, iyeye wakaripa. Waripa kudaro, Dhaniero une munhu waaifamba naye anga ari intermediator wake pakati pake iye nemhuri yekumunhu akafa uya. Munhu uya akazopfukirwawo nengozi iya kumusha kwake, kuti iwewe wanga urifamba naDhaniero uchimununurira kuti akachena sei. Vanhu vakatanga kufa mutsinza irerero. Munhu iyeye achibva aripo. Saka isu tinozoti wamasambu muri kuona munhu anga kufamba nehama yedu, vanhu vapera. Ko isusu tururamba takagara tiri kugarika. Takadaidza Dhaniero tikagara naye pasi zvechokwadi. Dhaniero unobvuma kuti shuwa nyaya iyi pakapotseka hama dzangu, zvakaitika. Kuti wabvuma Dhaniero zvakanaka. Ngatichifambire pamwepo tigadzirise nhaurwa yeipere mumusha. Takasimuka shuwa, tatumwa nemusha inini namukoma wangu naye Dhaniero. Tikaenda kwa Headman Nyamahumba ari pasi paMambo Saunyama. Tasvika kuya Headman unotorana nemakurukota ake wozonosangana nemhuri yemufi. Mhuri yemufi inotaura kuti no, isusu wana masambu kuti waakuda hawo kugadzira nyaya dzavo tinowabatsira. Asi zvatinoita isusu hatitambiri vanhu vangouya nje kuti tauya kugadzirisa nyaya yedu. Zviri kureva kuti wana masambu kana wakuda kubatsirwa wanofana kuuya waine mudzimu wakabuda wemwana wedu. Kana wasvika nemudzimu, isusu tichatambira mudzimu uya toubvunzawo, towirirana nawo kuti shuwa mudzimu uyu mwana wedu ndowo mudzimu unozotaura huripa hunodiwa. Saka tawirirana sekudaro musha wedu wekwamasambu tiri mapostori ekwaMarangi. Takachiti nyaya iyi ngatiende naye kuchechi. Taenda nenyaya yekuchechi kuna mutumwa St. Nimrod. St. Nimrod wakabvumira kuti Dhaniero ngaende kugadzira nyaya dzake, ngamire chechi. Vamwe wana masambu rambai henyu murunamata, asi mubatsire Dhaniero pakuripwa kwengozi. Saka tazogara dare remusha tabva kuchechi, takazoti no, uyu munhu haachafambi ari ega bawe, ndiye muparanzongo, tomuti afambe ari ega zvichaitiba. Zvakachizoti inini namukoma wangu uyu takati no, isusu hatina umiswa chechi babhati takuvolondiya kumira kuti tifambe nehama yedu iyi kuti nyaya iyi igadziriswe. Takaita sekudaro. Takati ngatidaidze Mukotsanjera, ndiyo watingozivawo watinondoonawo maTV ari kuita zvekubuditsa ngozi nei. Tikati ngatidaidze Mukotsanjera, Dhaniero unoramba akati Mukotsanjera hama yedu musimboti takagarisana unoziva nyaya dzemumusha, pamwe ungazoshandisa makuhwa kana kuti hazviitiba kuti titore Mukotsanjera. Saka zvino une munhu waakatsvaga ega ari kuMozambique umwe, mbuya n'anga, akati ndiye wandikuda inini kuti abate nyaya dzangu. Isusu tinoti zvakanaka, chatinoda kuti mudzimu ubude, ende wananyakuurayirwa wakati tichavheta mudzimu kuti tione kuti handiwe feki. Saka hazvinetsi bamba kune munhu wako. Takabira shuwa kuMozambique, inini namukoma naye Dhaniero. Tasvika kuya tasvika paya ndingati n'anga yakataura ikati chandiri kuona pamuri nyaya yamafambira panapa handisi kuona ikwanisa kubuda basi. Nekuti iwewe Dhaniero pawapinda padhoapo nditoona utori nemukadzi ari kutera mumashure mako iyo, ari uchema misodzi iropa, ende ari kuti nyaya yamafambira hamuiripiba inini ndisatiba, nekuti ndini ndakatanga. Mukadzi uyu mukadzi wako mukuru unomuziva here? Ndobva abvuma zveshuwa. Saka dzokai motange magadzira dare remukadzi uyu. Ndokubva tadzoka kumusha, bva taunganidzana, bva tagara pasi, ndokubva taonesana kuti hama we, ndo zviripo, ndo zvatabuda uko. Asi tiri konganga yakamubvunza kuti iwewe Dhaniero ndiye ega here munhu wakauraya utipembere wamafambira. Hama yedu hainogona kudini kupapindura ipapo, yakaramba yakanyara. Saka tadzoka wamasambu tatsengana, taenda kuChiweshe uko kwamuderere, ndokwaibva mudzimai wake mukuru. Taunganidza ng'ombe dzadzikudiwa, zvese zvaidiwa, mahuripwa ese tapedza. Mudzimu wakataura kuti mubva mawakira zuva rangu kana tapedza, taita zvese izvezvo zvapera. Right, ichi chikamu chengozi yekutanga chapera. Ngatichifambire nyaya ipi yedu iyayi.
ngatiunganewo Masamvu tigare pasi tifambise nyaya. Daniel ndo paanotanga kutiza tiza. Iyazve bambo, tinga tiri pamwe wani. Iyi ngozi yataripe mukadzi wake hana kana sendira akabvisa. Kana mari yebhazi chaiyo inoti kuti musina undipa ba handina action yandiri kuti asi munhu ane tunhu twake warurwadzirwa ndimi muchaita kuti zvifambe. Inini ndakagara hangu kumba kwangu. Saka dare ramudaidza zvaramba. Ndo kuchiti tochidinizana. Ndo kuchiti isusu kana nyaya yasvika pakadai so yabuda mambo. Nekuti mumusha medu hatina kugara zvakanaka ba. Matambudziko haasupera ba. Zvinenge zviri kuitika zvakasiyana siyana. Saka vanhu vanenge kuti tingachada utanga ufamba here. Tirunyatsa kuziva kuti tine ngozi ine munhu ari mumusha medu ari kutobvuma kuti zvechokwadi ndindakazvita. Tadii tapedza izvezvezvo. Saka mambo nyaya yatinayo ndeyekuti toda kubatsirwa kuti tiyanane nehama yedu tifambise nyaya dzedu dzengozi yekwanyakumera kuti iripwe. Ndo mauriro ataita. Nyaya yechipiri ndeyekuti Daniel Masamvu ndingati ndiye newanji mumusha wedu. Saka musha uri kuti zvakare taifunga kuti nhasi anouya kudare kuburikidza nesimba renyu mambo kuti Daniel zvaaine ropa mumusha timbomubvise paune wanji tisa anotera mumashure make. Mazvita. Right, no, it's okay. Zvatunoita manje kuzori kana asina kuuya nhasi tinopata mupa second chance yekuti Saturday anofanira kuuya paupiwa Samuel kuti auye pamba paSaturday. Akatadza kuuya pamba paSaturday takushandisa maways edu isusu ekuti auye zvatinongoita kuti munhu akaramba kuuya kudaro tinonomuzvuzvurudza nenzira dzedu kuti auye pamba. Because hatingaregi mhuri ichitamudzira nenyaya yezvinhu zvako zvawakaita zvaunoziva. Not allowed that. Saka nyaya itoripo iyoyo isusu tangoti tokachingani Saturday zva6 motipa paamunoziva kuti ndo paanowanikwa. Ende musi wacho weSaturday zvazvakanaka kuti zva6 Saturday yacho motipa someone wamunoziva kuti anenge achiziva kuti izvozvi zviri pakati kana asina kuuya kudare. So that isusu tinosumudza motikari dzinobva handi yekutanga vakawanda vanetsika iyo mota inotobva pana nevakomana vatoramwa tomugadzirisa akachena zvatomboonera. Saka ini ndidzokai pana pamusi wa6 motipa chaipo chaipo pamunoziva kuti ndoparuta sei ndoparugara ndopanowanikwa. Then kana asina kuuya toita kuti auye tokatapedza nyaya. Aiwa tinotenda changano. Yes. Pamusoro ichangano ndinotenda nekutonga kwamaita. Ini Lazarus Nyatsanza. Inini ndiri muzukuru wekwaMasamvu. Mai wangu wakasiya baba wavo Zamu. Saka ndiri mukati menyaya. Baba wavo achifa wakasiya mhuri yedu yekwaNyatsanza iriyo komiti inozotonga. Saka meeting dzese dzaiitwa ndini ndaitodzidaidzira kubva pana Masamvu wamunoziva mukuru ndaimunyora tsamba kuti atite meeting. Taita 2 consecutive meetings dzatari mudaidza achiti handisi kuuya kusvika pari nhasi. Nezuro vanhu vedu patakazwa kuti munoziva here kuti kune dare kwamambo Mutasa. Zvikazi mari yebhazi ndashaya nemari yedare. Ndokubva ndamutumidzira kuti imari kubva kunyamaropa kuya kunoku. Zvikanzi $20 10 kuenda 10 kudzoka. Asi handigoni kufamba ndiri ndega ndisina mukadzi wangu. Ndikamutumidzira $41 paiko cash. Ndiri kuti $40 inobudiswa nedollar but watadza kuuya futi. Achiti hanzi mambo takapiwa short notice nemupurisa wenyu. Mazvitocha maviri. Saka imi kuuya pana Saturday. Mazvitocha. So pakana 6 June